Young man. Uri Ndiri boy ni. Msikualika mtara. Dada kuzabatika. Mota yakazotemba nezvimwe. Mamuri kupi? Zvakaitika ndiri kuNamibia. Anunozwa ndakaita kujamba kuenda kuNamibia. kuNamibia ndakapinda nemuBotswana. Ndingonzwa president weku Botswana. Anonzani? Asi John Jagwe. Aiwa, John Jagwe asi president. Kana dipeni maka. Aiwa. Masasi. Masasi. Ndobva hapasina visa. Ndobva ndi. Muridzi wemasasa. Aiwa, Masasi ndiwe kuBotswana. Iwo chiko ruzunga ireyo. Ndobva ndangopindawo muBotswana. Ndobva ndauya. Ndiri kupinda muBotswana kana Masasi. Handisada kuti mapassport nezuro chaiyo. Ndobva ndatouya kunoko. Mota iyo ndakatongosvika kunonzi. Kunogadzirwa mota kwemanhamba plate kunonzi. CRV. IBR. Zvanzi auya mbva ndaisirwa maplate manyowani. IBR. Aisiriyo ere inogadzira marata acho asiri anogadzira. Haurida chikoro para. IBR marata asika pamusoro pemba. Kutaura manhamba plate. Uku kuCBR CVR iri mutaundi kamuHarare. Ndobva vandipa manhamba plates anga aripo zvikanzi yanga asina munhu ndibatsire ichi. Because ndiri public figure. All along ndandiri step father because ndaifamba handi munhu asina mota anzi step father. Kunge iwewe. Now I'm now a motorist. Yeah, but the right zvazo it's good for your health kuti mufambe nemota but kungopinda mutonazi zvechiberera mudhara. Aiwa vari kureka mudhara havasi kuti kungokurosa marines chete within 2 minutes haka takaenda. Ndakamuona mumwe mufana indatopaka pakanaka ndikuona nebroom akutondipendera rimwe raini pasi pemupavement. Ndakati mbana be very careful ini ndoataka atova nebroom akuisa apa. Ndikati nganzi mudhara makurumidza kundoona vari kupendera vanhu ka. Handiti hamuna kupendwa kudhara. Iye ari kuzoya openda pamberi panapa mani. Mudhara. Ndozvikuita vapana vacheka vesiti pai. Anditora chigaba chine pende yewaiti kuti mari yacho iwa. Abantu vari kunakura. Zvazopera ndazozwa kuti anzi vakaita meeting vakakumbira regere. Wow. But they have to treat us like human beings. Like human beings. Because we are one family, we are one nation. Zvinozve kuti tiita nga vanhu mumwe abva kuUganda. Like cats. Cats not like that. Tofana kuti tingotiitana zvakanaka. Vanhu vongonzwisisawo situation yacho. But at least vaadressa nyaya yacho pasati paita violence. Bosi vanhu vanga vakupenga. All right. Like unge yangu iyi. Ukangoikremba ine remote kai. Unosvika mumba kwako kuriko kwakiwa. Makiya unokiya panokiya mumba kwako. Yeah. Haba nayo ningi application iyo ndahaba nayo kuNamibia. Alright. Tichitoda kuti kuona ngaitekesere vanhu here vari kuharaswa. But it's good. It's good. Kungokremba mota nekumba kwako kuri kukremba. Ayo. It's good mudhara. Hazviri right. Motozondipoka application yacho kuti ndiso pabhasikoro rangu. Une wifi? Inoda wifi man. Sangatisiyane nazvo. Inoda portable wifi. Tainzwe wifi yenyumeka. Bozi inodya magigabytes. Iye ekukremba iyo. Ukaona pa 3 minutes ichirova 20 gig. 3 minutes 20 gig. Idzo dzakrembwa zvedu.